Pano pane nhau iri pakati pababa vanonzi Tafadzwa kudziburira vachimhangarira murume anonzi Marufu Golamombe anobva Mhako. Case number 0039 of 2026. Claim iri kuti Tafadzwa kuna Marufu uya pamberi pachangamire dotito upindure nhau yako yekudanana nemudzimai wangu. Marufu uya pamberi pachangamire dotito upindure nhau yako yekudanana nemudzimai wangu. Nhau yechangamire makurukoti. Waita secretary. Aumbarume. Tipire chizvi. Pamusoro changamire pamusoro makurukota nemudare. Marufu Golamombe anodana nemukadzi wangu. Kubva gore ra 2023 ndichigara naye pamba pangu. Ndine maonero yandaizvitawo. Asi uyu muzukuru wangu ndaingoti kufara naambira. Ndingazoti madzimai musatambe nemuzukuru. Aiwa zvidaro. Naizvozvo uyu akabva azosuduruka Marufu Golamombe achidzokera kuvillage achibva pamba pangu. Asuduruka kudaro vaviri havana kumira kushamwari hwavo kufambidzana kwavaita. Ndakabva ndazoti mafambiro aya arikuita madzimai haana kururama. Maonero andikuita ndeechokwadi. Rega ndimbodzikama ndoona kuti zvii zviri kuitika. Saka madzimai vanga vakuita dambudziko rokuti vanga vakurambira foni yandikavatengera inini. Vakundirambidza kuti foni yamuibate. Ini handina kuda kuzvisa panharo stereki maringe nenyaya yefoni. Ndikati kana pane zvikuitika ndichazvibata, asi zvikuitika zvine izvozvo ndivasiye vaite zvavanoda nefoni. Saka rimwe zuva nenguva dza12 dzeusiku ndikati nditore foni yemadzimai ndinovheneka kumabhani. Mabhani aripo nechinhambwe shoma mupamba. Ndiende kumboita hangu basa ndichivheneka yangu foni yapera moto yandoshandisa. Ndasvika kumabhani ndipo ndikashandisa zveshuwa foni kuvheneka kwandikaita. Kupedza kuvheneka ndakati rege ndichiona kuti ko foni madzimai vanorambira foni mumbori nei. Ndikaopena foni ndikaenda kuma inbox ndikabva ndaonayo nakana chakashata chiriko. Ndibva ndazoenda kuma sendbox ndaona kune message yakasendwa naadzimai ichisenderwa Marufu. Nhamba idzi dzanga dzisina kusevhwa. Neusiku kudaro ndikati ndikagarire nyaya iyi chirega ndimutsewo munin'ina ndimuti munin'ina ndozvandasangana nazvo mufoni yamaiguru vako. Zveshuwa pandakadzoka mumba ndichiti ndimutse munin'ina madzimai angu vatotiza neusiku ihwo. Handina kana chandikavabvunza. Ivo vegani vakangoziva kuti nyaya yangu yanyangara. Munin'ina zveshuwa akabva amunga ndibva ndamuratidzawo akati manje mukoma unouya usiku chirega kunze kuchena tione kuti tingaite sei. Zveshuwa kunze kwakachena. Ndibva ndasvitsawo meseji kune mukoma wangu mukuru kunesu tese. Ndikati mukoma ndounyaya iripo ndasangana nemeseji yakadai. Asi kuti ndifungira kuti ndinenge zvakaipa nokuti nhamba idzi hadzina kusevha. Nditarisirewo nhamba dzaMarufu kuti ndidzo here zveshuwa dzine meseji iri kuno. Bva vatarisawo nhamba mufoni. Ndobva vaona zveshuwa nhamba ndedzamarufu. Madzimai ndivo vakasendera Marufu Golamombe meseji yangu foni yacho ndinayo. Meseji yanga yakanzi Tembo Madi from Ru. Madzimai yangu anonzi Ruthini. I miss you dead. Ndakwenda kumba. Ndiri kunzwa nyere. Masendero akaitwa meseji madzimai. Wapedza nini? Ndisati ndapedza changamire. Ndasvitsa nyaya kuna mukoma. Ndobva tazosimuka namukoma tikanotaura kuna baba isusu adzimai vangobuda kumba neusiku. Mushure mekunge tatora foni. Hatina kuda kuti tifumwirewo muroora kuti tasangana nemeseji yakadai. Ndonzira nababa imimi zvochimuchiita chiteerai kumba kwana Tezva. Musvike kwaambuya mwabvunza mbuya tauya isisu. Madzimai vabuda kumba neusiku. Pasvikawo here kuno. Zveshuwa tikaita sekudaro. Mbomira. Funga kuti nyaya yako unenge wasvitsa poindi yako.
kana pane zvimwe zvauda kutaura no isusu takazotera mudzimai takamubvunza akabvuma mudzimai akaramba takazobvunza murume akaramba kusvika ndazoya kuno kudai wapfupikisa saka nyaya yacho yakati rebei ndaida kuti munyatse kuteerera amanje ukaerebesa totaika manje ukaterebesa tenda kutorasa saka nyaya patikateera yakabvunzwa zvishuwa mudzimai akaramba kuti handizvizive asi ana tezvara vakandipupurirawo kuti zvishuwa tazviziva ndozvikuita mwana wedu kana adzimai tsano pavaiuya kuno uyu marufu aitirira neusiku vakamuona ikoko akatombodzoma akatomboda kurohwana naatezvara saka zvese kutaura kwataita nana atezvara indazvirekodha mufoni kuti zvindipupurirawo mangwana kuti ndisazova ndinonyepera munhu kana wapedza ndika saka uri kuti pazuva ranhasi chapupu chako kana atezvara nai sataenda kuno nefoni ndiri kundibatsira kana ndambobvunza kuti wati ukamanya wakamira sei mwana muzukuru wacho wakamira sei uyu muzukuru wangu mwana watete anzodzi yababa ora zvakanaka anaitoni muzukuru inini nyaya yekutaurwa nasekuru vangu handina chandinonyatsoziva nekuti meseji handina kuiona foni kwangu. Shona mreve tibatsirana mapabata makurumweta kwezi kushona kunokutambireko zvikwacho kwataizeta kusimbira shona hanzi izvo panyaya iri kutaurwa muno handina mapabata pakutaurwa shona yavo haina kuramba kuti hapana chavari kuziva kana vakadzokera statement yavo ikuratidza kuti pane zvimwe zvamuri kutenda mbichana asi hamusi kunyatsozopedzeredza zvenyu zvese asi mune zvamuri kuzivawo mbichana kuti zvavataura ka hamuna kuti handina chandiri kuziva hamusi kunyatsozivawo kuti pane zvimwe zvamuri kuzivawo zvimwe zvinoda kukakulariti mbichana saka chitaurai zvamuri kuziva zvacho pane zvavataura handina chandinoziva pakurara nemudzimai wavo. iwe wati anatezvara kwari munobva natezvara havana kuuya wauya nani mudariro ndauya namukoma nababa nyaya yakambotaurika here nyaya yakatombotaurika muzukuru akatombotsuriwa akatoshedzwa nababa vake akati ndazvinzwa haana kuda kunzwa akati aiwa inini ndinokondinya nebasa rangu randiri kuita mudzimai wangu uyezve mudzimai wenyu wacho ari kuti mudzimai wangu inini paakatiza achienda kuvabereki akabva aramba kudzoka kumba saka ini ndikatozosungwa futi ndasungiswa namarufu uyu kudotito ndiri kudotito polisi madzimai ndo paakabva vadzoka kumba bva vadzorwa nevabereki zvanza munhonyi kunobva hako kana achinge auya kubva kupolisi tokuzivisai zveshuwa ndipandikadzokawo kumba ndikabva ndafona ata achiuya ai ndaita se ndadzoka saka kudzoka ndakaitawo vachiuyawo zveshuwa vakauya asi vabereki vavo vakati iwe mwana wedu hauna chinhu chauchagona unotaura ikoko kana kwagadziwa dare ukanzi mira tezimwana tiri kuti isi takubvunza kuti nyaya yakambotaurika here taida kuti utaure kuti pana yakambotaurika pakanzodii nyaya yakambotaurika kwana tezvara kana tezvara vakandipupurira yakatombotaurika futi kuvabereki vabereki vakapupura vakamudzoma muzukuru asi zvese izvo zvahana chaakakwanisawo kunzwa vabereki vapi ukwanatiza here kuti vabereki vako mati vabereki vako iwe vabereki vangu inini vambodzomiwa here nevabereki vako handiti wauya nawo here wauya nawo here abereki vakasimudza kuti abereki vacho nyaya ikutanga kutaurika yakatombotaurika pamazira yapfuura hapana chiyeremisa yakamboda kutaurwa pasabhuku yakatombotaurwa pasabhuku kwasabhuku ndobva vati hatikwanise kutaura nyaya iyi pano inoda kuenda kwachangamiri haina karambobvira pamusoro wenyaya pano regai tinzwe baba vauya inini ndakaurwa yanga umukomana uyu ndobva ndasimuka ndobva ndaenda kuna baba wake ndobva ndati iwo dzoma mwana wake zvaari kuita pamwana wangu zvaarikuita pamwana wangu hazvikamunaki mutsudze wachebvati ndazvinzwa ndichamutsudza ndobva ndapedza mazuva mairi ndobva ndamudzokera futi ndikati iwe wakadzoma mwana wako here bati hungu ndakamudzoma ndikati akati kudii
zvikanzi ati ndazvinzwa baba handichazviita ndirini ndakaenda ikoko napopo wake chii chamakamaona chamakazvinema kuti gadiwacho kuti dzoma mamaona chii chamamakaona chandikaona manje kutaura kwazvene naiyeyo bvunza mukadzi kuti uyu haapo pano asi ari kufonera mukadzi wangu achidzita manhamba efoni achifonera paakadzomana baba vake vakamuti iwewo kuti ufonere mukadzi uyu ukumufonera pakai ini ndino foni amako anofoni hama dzangu dzinofoni ko mukadzi uri kumufonerera chiwi iwe chenjera kupesana nanasekuru vake ndozvaakaitawo paikadzokera kubvunza baba wake baba vako varimo here baba vairava kuuya muno ndauya nevamwe ava sino ndikaenderawo uya navo ndavaramba asiri naikomana pari nhasi ambuya havapo pamusha nai vakadzi vasekura variko varipo kupi kumba kwavo vana sekuru adzimai kwari kweri kumbe pamusoro changamira ingopinda adzimai vangu vakauya kumba marimwe zuva vaya kumba ndobandati madzimai ini ndakuenda nenyaya iyi kudari nekuti muzukuru vakanditadzira ini ndakuregera zvishuwa zvinowanika saka nezuro zvekuma 88 pavakangofungawo mupfungwa mavo kuti nyaya zvakuenda kudari wabva watotiza izvo zvikumba ini panoda kubvunza ndepekuti ndambonzwa muchinzi taigara pamwe chete maigara naye here mukomana uyu pamba penyu pamba pangu inini ndopanga kuita mabasa avo aiwa nokuti makambogara naye here zvokuti mumwe anombochengetewa pana sekuru kana kuti mumwe achiita basa nokuda kugara kwamaitaura naye kuti mukagara naye pamba penyu kugara kworudzii uyu muzukuru ini ndakamboti budei ndichienda kunoshava musango saka pamba pava pasara pasina munhu vanati uyu chisara uchita sei kuchichengeta pamba oira kuchengeta chii kuchengeta pamba pekuti pamba pagone kungochengetekawo mukadzi wacho waenda naye musango here aiwa mukadzi ndandinaye kusango uyu ndiye akasarawo achindichengetera mumwe wangu waiva rudo kwavo vaitaura nasekuru kuti ndamboenda kubasa iwo chiuya umbochengeterawo pamba kana kuti wachengetera kwavaita rudo vairi navo handi koko kumbotsvagawo here kuti chii chaitika munhu wawaigonera naye achikuonoso munhu akanaka iwo chionoso wakanaka kuti nhasi azokupomedzera izvi kumbofungaoneka ini hangu ndiri kuona sekuti ipapo apo kana zvichiti vari kuona sekuti ndo zvataita aiwa inini ndaivatadzira asi ini handina kugona ndasanganidzana nenyayo kana kupindirana nazvani tikasvedze musorozo iwe wanzwa here kuti madzisekuru yako ukaroora sekuru wako vari kukupupurira kuti vanoziva kuti mwana wadanana newe wambozinzwa sekuru wako chitaura ndazvinzwa wazinzwaka akazotaura kuti anohumbo waitaura madzitezvara yake wazwaka ava vanhu asekuru vako vakazosimuka zvakare vakaenda kuna baba vako iwo katikamba ndazinzwa zvawaita utenda kuti ndazinzwa zvanga zviri zvipi baba vakanditi iwewe siya kufonera nhambu yavako asekuru vako yavaramba vachikomplena nyaya yekufonera nhambu yavako ndakati aiwa pandakafonera nhambuya madzimai angu ndo vaitovepo pachi pandakafona navo ende vakatokumbirana foni nemadzimai angu saka iwewe ava usekuru hwako navo vakamira sei iye akaziva mai vangu saka nokuvuka kuti uwo avaakakuverere kuchi pasinga chakaipa chaoa inini ndachimbofungidzira pamwewo pada pamwe vane maonero avakaitawo mamwe akasiyana nekuti because inini meseji foni kwangu handikakuiona mudzive kuti ava ndana sekuru wavo andika iyanzvadzisa amai aifanira kunge akasika kuposa ake kutete kuti sekuru ndakatadza nokuti zvakuita izvi uyo tichazomudza kuti enda ekoneti wonovhura mameseji yese nemakozi amaifonana nomukadzi wake wega zvese zvinobuda mufoni menyu maidhiriti andika asi kwekonetiwo zviripo handiti ipapo hamuzogona kuzoyanana zviri nani kupeta muramba uchiri munyoro no sekuru ambuya ndakavaraidza zviri nani ini zvandakazoita manje ndakazoti ushamwari yangu uye baba uye ndikati aiwa
vuka mwana wako tochiregera kuenda kana kwasabu kana kwachangamiri tikumuda musha medisu kana sekuru vake timuvhunze titaure naye tinopedza kana naimo nakuwewo ndikadzokera futi kumwana wenyu uye isitakwenda kuita kudai hazvina kuiti haminotaita kuti ite sei. Maita basa regai tinoona kupedzerwa nguva zvinhu zvakajeka kuti murume uyu ane mhosva yekutora mukadzi wemwe nekutora mumwe. Hanzi nemukomana but 23 andaitozviona but ndaiti kufara naambuya ndaingotiwo seukama kufara naambuya singatoziva kuti mudzimai yangu ari kutotora anoona kuti ari kudonha musodzi mupana zvinorwadza zvinosirisa kuti anenge akuti ndagara nemudzimai wangu handizvona kuramba kuti akauya uyatigarisani ndakuregerera angati mukadzi wake ndakuregerera uyatigarisani ndichengetani makati vanangani vana vana tu patazoti haisi nyore kutotanga futi kunotsvaga mukadzi inatire mukadzi ndine vana vangu tu vana vokurira munherero vakugara naamai uga vachagara naamai navavo pamusaka pako asi kuti vakadzi vakazara variko asi toda vakadzi vevanhu vevatokuda chete ines meseji anayo yokuti handzaida kusvika asi nhamba ndedzako dzaikandwa dzayo dzaida kutumira ndedzako nhamba dzayo kuti haina kuzenge yakasvika kufoni kwangu saka handizivi meseji iyo zviri pachena saka zvimwe zvacho haikona kupedzera dare nguva zvamunoziva kuti akapara mhosva izvozvo kuti imba iyoyo ichamira yakutonetsa imba iyoyo yatoparara imba iyoyo inge yatoparara chii chaunoda kuti nenge ndiwe muzukuru ndiwe sekuru chii chaunoda kuti muzukuru wakakubhadhara kuti aitora mukadzi wako musoro ichangamira inini muzukuru uyu ndikungoda kuti andipo $50 yangu yandakakwirira dare kunoko ne$50 yekundisungisa kwaakaita kupolisi ndo zvandikuda chete handina zvimwe zvandikuda zvakawanda kwaari muzukuru asi anoparadzira musawa handina kana chandodya kwari ndatombatsira handikuziva zvekutaura sekuru zvese hapana changakurwadziwa asi handina zvandinokuda asi siso kuti handitongeri chidaro mangwana muramba muchidzokodza kupara mhosva idzodzo uchapiwa mombe 3 dzachakupa izvo wanzwa anodziwana kupiwa regai nditi 3 uchapiwa mombe 3 dzauchapiwa wodzorerwa mari yako yawataura yese iyoyo zvinozvika uchadzorerwa mari yako yawataura inokwana kuti $100 neyo achakupa iri 150 uchapiwa 150 yauchapiwa nemombe 3 zvinoyari ndizvo iyo muzukuru kupese kura kuti bvise chigumbu kakudzokera nemukadzi wako wagarisani zvakanaka wokumbira rego kuti ndiregerera sekuru nezvandakaita pamusoro changakana ndatengesa mbeu ndinovatsvagira ndakuziva kuti rini wotengesa mbeu zvarini ndinongovimba kuti pakati pana mei baba ndizvipedzisa ukuita mei akuswera kuri april mei rega isai kupera kwaApril pamusoro changamire muripa akarima here anokubhadhara wakoda kuti kudii mufunga matonga nyaya dzakadai so dzakawandisa vamwe vanotiza kutotiza chako kutozoti ndozvandava auright kune mufana anonzi Gordon mufana wangu inini anonetsa nenyaya dzavakadzi vanhu saiwoyo aiwa isusu kutonga yapa totadzara Gordon tati isusu chapiwa mombe 3 kupera kwaApril unoya pano upiwa mombe 3 zvikuzvika wodzokera nemudzimai wako akuwanikire Gordon wacho right pamusoro ichi nyaya yanga iri pakati ita kuti iwewe panopera masvondo 3 tsvaga $100 chipe kungopa murume panopera masvondo 3 50 wozochipedzisa asi panopera masvondo 3 zvemombe zvikati panopera panokupera kwaApril asi mari yake yataura ngatimudzorere mariyo panopera masvondo 3 unowe bhadharira muno mariyo zvinozvika ndandichida kungotaura panyaya yefoni kuti varume ndakavasungisa ini ndakabata ndakapa foni yangu ndikava ndakasungisa kuti panopera masvondo 3 yaupiwe $100 unomudai unoya upiwa $100 panapa panopera masvondo 3 kupera kwaApril wopiwa mombe dzako 3 wanza zvaitwa changamira ende unosaina
Right. Nyaya yake pakati pa tafadzwa akatikurira na marufu kuva mombe yapera sezvizvi. Marufu kuva mombe anzi abhadhare mombe 3 kunatafadzwa. $150 wa 31 April 2026 uye awene $100 kushure mumasvondo 3 kuno kudare yekuzopa tafadzwa masununguka. Pana sekuru vanonzi Kosa Muzemba. Vari kweli? Vamuzemba. Svikai pamberi pachangamiri muyananiswe. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.